vazhinji havazivi kuti kana tichiti vaMnangagwa vagare kusvika 2030 tinorevei. Vanenge vachingofunga kuti islogan. Aiwa, pane mabasa anotevera vaMnangagwa. Ikonomi yedu pavakatora ivo kuti vatitonge yanga iri pa 17 billion iye zvino 52 billion. Pavakatora nyika mari yaiuya hurumende 2.7 billion iye zvino 8 billion. Tanga tisina kana cent foreign currency ma reserves 2017 iye zvino $1 billion. Ma receipts mari yekuze kwenyika inouya muno yanga iri 2.9 billion iye zvino 15 billion. Ma exports 1.65 billion vachitora nyika iye zvino 8 billion. Zhira dzagadzikwa navaMnangagwa kubva zvavakatora nyika 70,000 kilometers. Madhamu agadzikwa navaMnangagwa 12. Vakativakira parliament building tsva. Taane Tsabablas kwai kuno inenge iriko Tsabablas yekuno kumabhuku chienda kwaMutare inenge iriko interchange. Taane airport inohlisa Victoria Falls International Airport iriko. Maborder posts vari kugadzira. Magetsi akauya 600 megawatts. Toita kuwit 94,000 vachisvika 640,000 iye zvino. Mukaka tava 130 million liters. Pamakaenda kunorwa kunogwa hondo makauya mukatipa ivhu varungu vakatitora yambofi makaririma. Hurumende yavaMnangagwa ikati kwete ticharima tobacco takaita my records kudarika varungu vacho ivavo 355 million kgs. Gold tapa 45 tons. Lithium taku produce. Munopoziva here kuti Zimbabwe is the #1 destination ye tourism munyika dzose tenderere. Pane manizi iri paMbvuma apa ndio inenge the largest steel plant in the world, the whole of Africa. Iye zvino taane over 70 ma companies, 70 ma indigenous companies vanogadzira mugwagwa wese ukubva kuBeitbridge kusvika kuHarare. Hapana foreign company yakaita ipapo. Makambani emuno muZimbabwe.